ndakaunza asina kupfeka sabhuku aripo here yaikati dzimawaridzima takatsanangurira panapa kuti mune zviri kuitika kurexo vanhu vese avanda kunzwa kana mukuudza munotaurisa sei but kana mamunhu makutanga musingatauri vakagosvika kunhu kwakochitaura straight iwe ukambondiona saka chitaura zvaoita isusu tisawakomana wekulexmile takapindwa masamuel vanhu vese vari mabhawa takapindwa masamuel chinzi tiwe kudare takauya kudare tikanzi inini hamu ndakazvimirira inini ndakati indiri kukumbira umbowo nechekuti ndakaudza vanhu muclub mangu vasina vakashama kana uripo umbo hwacho ini ndotongwa nezvienderana nemutongo unenge wapiwa saka sabhuku vedu ava vakasimuka vachiti kunzvimbo ikoko kwaane mabhawa kwaane mabooking house inova ndakaona sekuti varasika panyaya because samuel ratakapiwa nderekuti takasvibisa nzvimbo but iyo sabhuku vakasimuka vachiti kwaane mabooking house kwaane mabhawa saka aizive kuti vanga vane igiraji here ravanaro pakati pekunge kune mabooking development haisi kudiwa here munzvimbo handina kuziva kuti pawakasimuka sabhuku vachitaura izvozvo endofita havasi sabhuku vako inini sabhuku vedu aripo chaimo ndakavabvunza ini ndikati ko nhai Mr. Lawrence nyaya yamuri kutaura iyi hatinawo here community court kunyange taitaita zvakaipa ndobva ipapo kana kanzera vari kuzvizivawo here sei mazoya kuna chief kunoko ndopatakachinja namashoko tichibva kunoko mangwana acho takapiwa samon futi zvanzi wandituka nditori nenyaya futi iri mudare iwewe unoshandisa une bhawa nditira unoita mese makadaro iwe uri kuti hauna vasikana vakatamba vasina kupfeka mbava macho makatambwa mune vasikana vasina kupfeka ndimupi inini mangwa aiwa taura sekuziva kwauri kuita iwe uri kuzvirambira vozi kana uchinge varamba uchiminzi tionorwa negwenzi rayo inini ishe handingagone kuenda kumabhawa ari kutenderera nyaya iyi ari kushamisika kana kutongwa necommunity court because anobudisa mari even kumapurisa anobudisa mari ndo problem yake rega nditaure wakadaro pagungwa tikamita mombe ina iwewe handisi kukunyengera nokuti munyika muno mundemangu whether waita sei ndezvako nyaya haina kungoya pamango chete amegezi vasumuka vauya mugoma havana kuuya here ona nebhogezi vakasikopuhwa nyaya ine madzimai emunzvimbo hamuna zvakukuzva vainasi zvirimo vakapuhwa nyaya iyi zvakakwana mapurisa akanzi ende munovhura dhoketi mapurisa akanonoka kanzi endesa kwamambo bushu nyaya iyi takatononoka musi wasvika mapurisa angu hausi musi wasvika mapurisa here kwauri nhaiwe mandevu hausiriwo here ishe mapurisa akasvika hawanosvika here mapurisa angu aripo mapurisa anga aripo vakanga vauya takanga tatononoka tanzi vatofunga kuti sahazisi kuita nyaya ine mazvo ndine mavhidhios munomo haasi epapo ndepazasi pacho ndevakomanavo amshure vakomanavo vakada kutyorera nyaya yavo last week kuti vaita sei ngaizodzoka kasi vakanga vatyorera nyaya yavo vakabvuma nyaya yavo vakomanavo ivo kubva waramba ivo kwakava kuti hanzi ndopandakaramba ichi ndakati bhawarekakuvwa namambo mushu zvipamutemo no lingi rako harina mapepa ende pari zvino ri kutoramba futi bhawa rako ana amai tipezvapo tingapedze nguva namukomana munomu munopanenge private party yamusingazive yandisingadi kuti nditaurire zvayo yavanga vachiita vanga vachidhonzana kukamana haisi secret mupurisa akaenda neuyu nomumwe wacho mubvunze kuti haana kubvunzwa here haana kubvunzwa here akanzi chiitaura mupurisa uyapikisa chida zvikuda zvakanzi vasikana vaita vachidhonza nezvinezvizvo vakadzizvo pamberi povanhu iyaipikisa ndipo pandiri kuna nhasi ndokupikisa kuti kana zvakaitika pabhawa pangu ndotitonga nemhosva yekunzi bhawa mamandeko handimaiiti mabhawa handipane vanhu kuve bhawa rake nese hapana wani kusiya ndati mese inenge mandevu dzokera kwaunofungidzira iyoyoka muno mari chakuda iyoyoka hamusi mutaundi nenzvimbo yauri bhawa rako harizikanwa ndakanyora tsamba yangu ina handisi akude munhu hakuna kunoda kuparedwa vakadzi zvokusara asina kupfeka
ini ndinomadhifenda vakadzi vacho manje ndosati achina achakuda munhu iwe nenharo dzako chinonoita bhawa kwaunoda seketi muntu iwe shamwari kana mukura chitaura kwauri uchiti unopindura uchiti uchiti rega tibvunza akomana hamuna kuzvitera hamuna kuzvitera here zvakaitika kuti waita hako enosunga notaina hatiri kupedza nguva iwe wakabvuma wakazviita enda ndinokurerutsira munyini wabvuma kuti wakazviita ani ndizvozvo mabvuma akashama makazviita maitsvaga mari endayakomana machoreneepadhuze iwe hauna kuita kaini manje tichatanga kupedza nyaya nekuti zvapupu zvakataura hwana akataura imombe yako wechipiri akataura imombe yako kusvika nedzangu dzedare refuo dzokwana saka ndikukupa mukana wokuti uzvichenure yange isiri nyaya tinoida kuudza mararamiro edu netsika dzedu ini am not english no am not ndiri munhu mutema ndinoshamisika vakadzi vakutamba asina kupfeka vhidhio ndikaivhura ndoda kupa ive nenge ndida kuiona irimo achirara munhu irimo Mambo, munhu angade kuramba vanhu avatimboziva kuti nyini ndotonganaaitaurwa mukombe achitaurwa achindizvoni but mambo kupa nyaya iyeyi vakatadza kuti vaibvunza kuti nyaya yakadesi yakapera yanzoni mandebvu aizviita pane yani ndebvu dzinenge dzakupera pavanhu handisi aiwa noiwa una kuita amaitaura iwo taura kubiwa inini anobva tangu zvakanaka waya zvikure nemaspika paangotamba watamba vatamba pasina kupfeka enda konseni ndasara neamande pane munhu mumwe chete anonzi ani akandifunda nezuro akabvuma mhosva yake kuti mambo zvosho ndakazviita aripadhuzonebhawa rake iweyo aiwa kwete vakoma pane mukomana akandifunda pafoni saka ndikuti maincidents ayo iwe wega ndiosina mukana achitokutaura dzoka ndikudze zvamunobhadhara ungangobuda munyika munofamba wamusina kupfeka zvinowanika usandaizvokere munyika mamusha ai uchataurako asi mhosva wabvuma saka unozvinosina nguva iwauna mhosva taurayamai kutanga mandegwa akanza vasikana ndoboya vasikana vakutamba vanochinja katatu vasikana kukupedzisira vanopfeke nhumbi murume urara naye patomhanya nemazadhi akovhara kuzviramba ndiri kumunyepera gada ire pano amai mimi ndazwa kuti munopenga ndakapuwa history yekupenga ndinonara tonopenga zvezvuu munopengera mai handipenge asi zvinondizwadza wana history yekupenga kwave vamwe amaya ndikaenda kunzwa nokuti waipi vaiuya vakawanda saka pandikazwa kuti kukwe madhensasi ndaida kuzwa kuti madhensasi arikutamba sei saka ndakazongoona vamwe vanga muchisiketi tukadai dzakara tumabhamshoti tumajistrini dzakaraiwa mumwe wacho aitorara kutorarama nebiso asina vamwe wacho aikambaira neishi vasina kupfeka wechirume wana wedu wechidika ndowaiona zvokubata kudai kubata achidaiso iye achikambaira nomadzai asina kupfeka ndakandida kupai maoni kutadza kunaya ndakukunza ndinobva kuti ndatanga kukunza ndinobva kwamambani zimunya andikudi zimunya angati kuti kaucha yake vheringefi ndenge ndiuoni ngengenda kuti ndiku but iwo kwazvitakangwara pane wakazopuwa samuel echipiri rekutuka handiti riripoka usaripikise richazopinda zvaro nokuti mameseji kana anawo tiowedha genesiyeu ini ndinoda kukansela romwana wavo ndikutsvaga mari ndinoziziva mauri mune vanhu vari mulexineme vane makana 40 years haasi tambudzika gomo
azebhindura azishamba avameri kasi anoziva iyo mabasa emabhawa avo nderako mashopusi arimo kudhara ani zvese zvirimo kamaine environment kamuya ndokakwadza tsika yedu yemusana nemabushu tingaswere zvedu tichidiki iwewe haunotora here gurupu revanhu ivavo paita pindura nangana nomubvunzo hungu kwete madhenza dzakatora akawanda kana wakatora madhensa vanhu vamakatora iva vai vakanyangadzira vamwe vakapfeka kusvika papi ichi madhenza vakapfekeza vanga vakapfeka kusvika papi vakachinja kangani vakapfeka kusvika papi vanenge vane iwe naama yavo mukuru ndiani tendokwavatarisa tarisa ama yavo ava ndovaumba vangakuvengerewo chiiwe nyaya ndikuvengerwa kugoma ndeyekudai aiwa vataura zvokugoma tati amai avo nekuti vogomo vese havana kuuya amai avo ndo vauya tati amai avo vangakuvengere chii inyaya yekuti vakutraditional yedu ndeyenyau kufanira kunza nyau pano iyo ava amai ndo zvakuntaura naive shamani akuti achokodero sorry ukumbirira uipusa tose mabhawa hakuna bhawa rekuda skedhinzi akonda kuna yo siyana tinohana madhenza asati ndemanager ndiri procurement and tahaya madhenza asati tinogona kusuduka panzvimbo pavo and like vakaya last time takazoti kunogwa kupfekenirwa asikana asi zvinozivikanwa munhu adhakwa zvinhu zvinosvika pakadai zvinodipa patakatomumira nenhau takana tino hazvisiri izvo saka kubvuma zvakaitika zvakaitika misei mombe yake imwe cheto nebudzi dzake mbiri unonzani tinovatungamirei mombe nembudzi samari yake nembudzi yake mombe nembudzi $300 uyu ndoinyawo itsika yedu pane chandaunodzidzise mwana wamai handisi kutokautakwamisa nyawo aye shabva imauticultural handikuzinzwa ine vana vanotamba nyawo vatumirwa namazuva kunoku zvinoita zvedu zvejiti nechina asi wakatarisa kungatambirwa jiti pamwe acho tisipo ane kamunyadzisira akusanganisira nenyawo imauticultural kasi kana wasvika kunzvimbo itoti vanhu vako vatambe zvakanaka kana venyawo zviriko handiti muisire mbudzi yake ameno tizozoka tinosiyanisa bhozi venyawo itsika yedu hatisi kuibhana itsika yedu nemunzvimbo medu kasi kupfekeni hatibvumi mandebvu angaende zvake iwa una mhosva uri kuda mhosva andati hauna mhosva chisimba iwe peta murambaka ngoitwa zvaitwa mandebvu uri kunonota zvakawanda vuma zvakwaita nyayo uyu anobata mbudzi yake $50 swa 5 unisa mbudzi uyu ane mari yenini sunga imende mandebvu chisunga weisirei mombe dzako mbiri nembudzi mbiri tinoda munhu anorizina kurumidza kutaura ina handabasa nokukutonga iwe usapfekenura vakadzi woskoramba mhoso pamberi pangu rwoko rakasimudza hauna sezvataura kumwana wangu vasaita kuti tikahaya madhenza ambacho tinobuda vanogona kupfeka ndisingavanogona kutaura kumbira kutaundipewo mukana iwewe ndokwauchadya iwewe sabhuku wako kansela wako ukuzinzwa ende munosheyana muise mombe dzake mbiri nembudzi dzake mbiri tinoda vanhu vane hunhu iwewe bhawa rako ukaramba uchazva kuita totibhara ndikuziva kuti pane vanhu vakusapota kuseruka kana vachida kuti varegedze mabasa avo ngavaramba kuita izvozvo aniruzvisa ndikuziziva iwewe wakawatsvaka mari munzvimbo kwabushu but iwewe une kaucha yavo handa kuti usaopareta inanogara mushe nanzarawa iwe mugaragara naye mushe izvo zvelastiki pakatoya kuti wependa spika rakatizora famba pamuswa pasi 500 meters andinekamupa mudhara aiwa mudhara imini ndimwe akamupa kumwana kuti aise bhawa makamusiyani makabhawa hombe maitoziza kuti muzikita idzi
iwo hauna kuzobhuya nezvataura ndinacho saka ndinoda kuti spika yange ari panze mombe mbiri unozokona dzakataura uise mombe imwe chete nembudzi mbiri umatira mbudzi yababa mbudzi mbiri usazoita zvakaipa wazvinzwa here wazvinzwa dzimwe nyaya vatovesera nguva nyaya ngatipa kutoka kunzi ramiyadza dzasarira dzapera